know God has a reason, and I know God will make a lot. And kwanduku and only God knows. We don't know destiny. But then God has a reason. The future is bright. A few moments ago. Tinokukwazisai mose vatsigiri vekunashe studios. Nhasi tiripo vari kutiona paFacebook, paYouTube. Bayai subscribe, follow, tifambidzane. Nhasi ndine kamwana kadoko doko. Regai tinzwa kuti kanoti chii nhasi. Nhasi ndinani? Nhasi muna Mighty Maronga. Mighty, how old are you? I am 14. Yeah, daughter Zogorodza, how old are you? I am 14. Ane 14 years. Nhasi ndine a 14-year-old girl. Watoda kuintroduce kwamuri mhuri yeZimbabwe nemusic fraternity. Age is just a number, but isusu tine 14 years tatisingaiti zvekuimba. What made you want to sing, Mighty? All I can say is singing is a thing chachagara chingori mandiri since a tender age. Okay. Yeah. Anzwa pataurwa nechirungu kureva kuti unodzidzepi? Ndapa Indian Roses for now. Alright. Kopo waimbodzidzapo waidzidzapo? Ndandiri kuMagadha. Magadha havaizivi mhuri yeZimbabwe inonzi St. Mary's. Alright. Okay, maita form 1. Ndaita form 2. Form 2. Yeah. Okay, saka vekuchikoro vaiziva kuti munhu ari form 2 anoimba. Yeah, vaizviziva. Waimba here uri kuchikoro? No, ndiri kuchikoro ndasingadi zvekuimba zvekudaro because unoziva kuti muclasses sometimes meme vanodiscriminate vanowanzira vamwe. Yeah, so kuchikoro it was like gospel, it was akusara. Zvainyanyoitwa kuraima kurepa. Okay. Yeah. Okay, but what do you have to say to them? Sezvo tato nechinhu chinobatika. Yeah, all I have to say to my classmates and kuchikoro is that pandakatoimba they're like, utori serious nezvekumbeni. I was like, yeah, utori serious. And then wakabva ati, yeah, zvakabuda zvakanaka. What we can say is go Mighty go. Handiti? Yeah. Okay, mhuri yeZimbabwe, this lady is very, very talented for her age. Nezvaanoimba, nezvaanobuditsa mumwoyo make through singing. She's very, very talented. Okay, saka vabereki vanokusapota? Yeah, vanomusapota zvakanyanya. Okay. Yeah. How do they support you? Okay. So they support me nekutondibvumira chekuchekoko yakunoimba because as I can see kuti mazuva ano hanzi focus on education the most. Okay. So kuti uku ndikuita zvechikoro uku ndikuimba it's zvinhu zvakaoma kuti vabereki vagamuchire. Okay. So wangu wakandibvumidza kuimba nekuita chikoro at the same time. So Okay. they've been supporting me a lot. Okay, saka une vamwe here vanhu vakakuinspire kuti uzonzwa kuda kutanga kuimba, especially gospel music? Yeah. The likes of Douglas Moyo na Michael Maendere. All right. Yeah. Zvoti vakauya panapo, what are you going to say to them? They are my mentors. They are your mentors. Okay. Yes. Shout out to Minister Maendere na Mama Douglas. Okay, vari kuinspire vanhu. 14 years. Isusu 14 years taitosunga mota dzemawaya. Tisitorina kana pfungwa dzekutomboimba, but you are blessed kupinda mustudio. All right. First song yako inonzi chii? Kuda kwenyu. What made you write that song? It's just a gut feeling jakangobva from inside. Okay. Yeah. Kuda kwenyu ngakuitwe. It was just who are we kuramba kuda kwaMwari. Kuda kwaMwari ngakuitwe. Hey, but for your own age nezvinhu zvakutaura kunazozvinzwisisa here nezvinhu zvaunoimba? Ndikataura ndichiti handitozive kuti what is it, but then yeah, Mwari wane chinangwa. Handiti? Yeah. Okay. Mighty, ndine mumwe mubvunzo wandoda kungokubvunza zvangu. It might seem too hard, but ndoda kuti undipindure very frank. In the next 3 years unozviona uri kupi? In the next 3 years. Zvandingakwanisa kutaura ndezvekuti destiny ndoingazondisvitsa ikoko and I don't know destiny. Alright. But then kana Mwari wakaramba wachindiropafadza sezvauri kuita in the next 3 years I'll be someone. Okay, uchingorwa music. Yeah. Vezera rako vazhinji vari kuimba afro, zim, dancehall nechi. What made you choose gospel music? Ndingati that mentor that nurturing yandaka receive from my parents. When I was somewhere 2, 3, 4, 5, taitonzi munhu sengaende kuchurch. Okay. And then
mapastors angu aiva vanhu vanga anditsikirira zvekutodaro zvekutoti ndo akanditi yo mwana iwonoimba, but then ipapo ndaisanda kuti noingoti aiwa ndezvekwawo izvozvo. So the nurturing I received yakanyanya kuti ndiende kugospel. Okay, what do you have to say kune vamwe vari age yako nevari kutarisirwa kuti maybe tikaimba vanenge vachizvidzikisira kuti maybe ndikaimba gospel hazvibudi? What do you have to say to them? No, nyaya isi yekuti ukasaimba gospel hazvibudi. The thing is, listen to your heart. You gotta sing zvinobva pamwoyo, and then God will take care of the rest. Okay, mangozvinzwirawo mhuri yeZimbabwe. Ndaakuita ndichiremerwa nechirungu chikutaurwa nemafomu 3, but mangozvinzwira zvanzi listen to your heart. Okay, tinoti tingoita zvedu rendition kana kuti freestyle kesong yedu kuintroduce kune vanhu, handiti tivaimbire. Ko kune vanenge vachida kubata vanokubata sei? Kune vanenge vachida kundibata tine Facebook, matter of fact tiri pama-social media platforms ese, it's Raw Music. Alright, Raw Music. Da kuti mufollow, da kuti musubscribe Raw Music, we share my link in the description comment section. Tichifambidzana handitika. Okay, thank you.